Going. This rain is about the thing of chirungu chanyu ndechekupishi this year. ndo zvamunongogona zvokutaura turungu tekunyeba idoto. English, my experience of the clouds. Yeah? Kachirungu kako aka kachirungu kako aka kasirikwa ndikapi kako hapana munenge makugona sama kutogonerwa fazvimi zvekutorova zvekuti ndikakubvunzai mubvunzo cheche munoona kuti ipindurira. What is it now? And takagona wese kutora your bags and then clear the decades. Yeah? Pack your bags and you go clear your decades, then you go to your places. Ngafana kudzidza kwenyu kwakanyanya. What is a noun? A noun is a doing with. Oh, good. Noun is a doing with. Noun is a doing word. Yeah. What is a verb? Verb is a do. The name. Verb. No. Noun is a name. Noun is a name. Ndo zvamunogona kukudya. Ndo zvamunogona kudya nekudziya hita muchipedza parafini pana. But what is a noun? Is a society. Noun is a probability of the name of things. What is a verb? Yeah, it's a probability. The verb is a jumping. It's a things like sweating, like and cooking, like you do things about things. All right. Ko hembe dzinogadzirwa ni? Okay, 2 minutes. Yes. 2 minutes zawanda wangu.